Suppose ngamashenda ku UK weekend yoyi but I'm not kwanisa kuenda takazonzwa. In fact before satasvika panyayo wana zhinji ngachibvunza nei asina kuenda ku UK. Yeah, to be clear and sound. Asida kunyepa kana kuda kumakisa munhu kana kuti inini at first. Titi aiwa Mbida atierereka Mbida. Ayo. Unatoterana kasina mari muhomwe Mbida. Really? Wana Mbida unzi ari kutera kuti automwe kuna chimani kasina mari. Mbida anoganza zve. Ambuya wacho ndewe partners. Aiwa nditori serious lulu. In was parks watsano. Ambuya vakandibata pande zvikanzi kupolisi Khonangale nasi hande ndikati ndokumbira handina chipande musemende. Aiwa ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa mwana wavo ndakamuitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa asi vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa inini mwana wavo ndakamuitisa ndikati ambuya mirai mangwani chapamepo chiva kumano yemavhiza yawo wakandisisa kuninga. Alright, makava mango aro ira ndenya. Nechingoma chawo. Kuti chimero kinopera nechimero. Kana muri mamero, chimero chepera nechimero. Nepo. Wezi kuti zuzu tatototi muchati pavhiza makuti tingocrossa pajoza. Saka ndoende ne pride demand kudze list rawo. Ndakukudze muwanisa. Flexish. Mawa. Mbida. Ishe kutsatiko menza ngashe kutsatiko yenza Libho. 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 Kuno wangona ndoziya ndonditi books kwangu Khonangale Sparks akakuto wakatadzire ku Sparks like Sparks akamutadzire they don't know kuti is the art of pushing works. Ndabvunza kudaro kuita munhu kuti chitopfura sonereza kasonga Mbida kuda kufinhura kuda kutengera kuti pedza power zviri kwakafuti izvo zviriko zvona ngatoda kuti masong nge Khonangale yenyu ndomisa musherufu tobala iri disco kwa do not. Woyo, wagwan people, my name is DJ Sparks. Welcome back again. Pa dialogue with DJ Sparks. Patati chikurukura nema celebrity, patati chikurukura nema artist. Mzora nasi ndina Khonangale Mauto. You know Mauto is one of my artists. Akaipa atinotemba when it comes to nyaya dzedanzo. Atikwanzota nyaya dzedanzo tisingataure nyaya dzeKhonangale. Saka mzora nasi ndichanga tichikurukura naye pane zvinhu zvakawanda zvakaitika after cup clash kusvika patari panapa pawakatora mukombe pawakatora utongi uto pawakanyatsoprova kuti aiwa nomaya aya mauto pane time iripo saka pane zvinhu zvakawanda zvatichadiscasa but before satapinda panyaya idzi dzandika pane nyaya futi yeku UK ndakaona kuti vanga vari paline up yeku UK but havana kuzokwanisa kuenda sada kuti tinzwe mareasons avo akaita kuti vasaende zvinhu zvakanyatsoitika chaizvo chokwadi because panoitika zvinhu izvi kamapromota anenge aine nyaya dzavo dzaanotaura but paground panogona paine zviripo takazviona last time pandakainterviewa Silent Killer saka but before obvious chinangwa chedu isusu ndechekuti music iende kuvanhu Khonangale ane EP rakaipa ndarinzwa kudhara but ndingaita selfish kuti ndirinzwe ndega handizvikwanise izvozvozvo saka ndisatanga kutaura naKhonangale ndichaplaya 2 masong ari paEP iroro then tombozora tombokurukura tokanda futi mamwe masong ari paEP iroro saka DJ Lulu before usata waste time yakawanda chive mambotipa 1 Khonangale kunzima wakisu toketiwe ndelele ekhodanga maprofit Blajait kunzima cho manato baba mumu dari kuti baba vanekona baba urumba kona vane makona baba vanekona baba vanekona vakadurumba makona ize jamwa mnyama top baba vanegona Khonangale kunzima wakisu toketiwe ndelele ekhodanga maprofit Blajait kunzima cho manato baba mumu dari kuti baba vanegona baba urumba kona vane makona baba vanegona baba vanekona vakadurumba makona ize jamwa mnyama sandapinda ndadzingwa baba vanekona
hanzi waina Malawi aitobuda shave kaiye nikawe pandasvika ieromero kana mamwero handitenge doro ndichingotamba tsoro jambwa munyama nepurisi ndanzwa nemambama handina kana hama kana tora hanzi heromero apa utenge doro right Jaman DJ Lulu chingo ndi pamaizvi kekupedzisira same tune wananyatsonzwe because itakuta zvemusic inenge ine meaning hatichangotata zvekungoimba chete takuta music yekuti painopedza kuplayo paunopedza kuinzwa unodzidza something kana uchidzoreka wotodzoreka through music. This is edutainment. From top, my DJ. Khonangale kunzima wakisu toketiwe ngelele amana bando maborofit blajait kunzima chobe manato baba mumu bari kuti baba banekona baba huruma kona bane makona baba banekona baba banekona bagade rumba makona eze jamwa munyama basanda pinda ndadzingwa baba banekona hanzi waina Malawi aitobuda shave nyoka iyere nikawe pandasvika ieromero kana mamwero handitenge doro ndichingotamba tsoro jambwa munyama nepurisi ndanzwa nemambama handina kana hama kana dora handina muchikwama chaindi pamwe nasporo toswera mbare ndichitamba tsoro ibikire iudoro idimiva chihoro baba vanekona ndozo vakagona hadzi nepurisi ndanzwa nemambama vari kupisa mataundi nekurohwa vanekona baba kurumba kona vane makona baba vanekona baba vanekona vakaromba makona ise jamwa munyama basanda pinda ndadzingwa baba vanekona hanzi waina Malawi aitobuda shave nyoka iyere nikawe stop it. Amana ndati roituma ngoma satataura chino but I think guest wedu takutongomupinza muchirongwa ambotitsanangurire kuti inspiration yesong yakabva kupi pakudzamisa pfungwa Khonangale wagwana chabva chapindirwa nemauto Easy Sparks ofambi wemadekwa iri pahala mboloko yaman respect wagwana my king aiwa ready nice kusangana futi again anzi zvakare naSparks pamatoxi Khonangale song ya isi song yekuti tikangoti no maybe tatakangochila but aifunga it's a deep song yekuti unoyatsoti yakadzamiswa pfungwa chii chakaita kuti muzofunge kuita song yakaita ngei unozonyaya yekutsanangurira unochindotombozvibvuma kuti ndakatongori padheni ndakatongoona song itongoroweka yega mumusoro handatombari kana peni kana bhuku kapo ndakatongondona producer chimbondorera chiridhimu chinenge chembirambira ndine zvandangofuma ndichingonzwa makuseni fatangoona kuti alright kuti zvinisafambe kababa wakanotora kuMalawi saka alright vanegona mudara tikati saka takaona kuti life zviriko mulife kuti variko vana baba vanoda kunotora masini uku vaida kuti vana vaite mari ivo vaite mari zvazazopodza zvakuponda vana futivana vaungoita unyama ndiwo vaungorohwa mambama nepolisi polisi chingoti ngodai nekudai basa kungopinda unzwa wandisa chamani iweyo mangwana uya dai nekudai kadhiri kudai watoita kadhiri kako bhobho alright tazvinzwa kuti iyi song yakabva meno yangu yamusoro koma instrument kuti no tauda kuchigadzira tichimbira like so kune member inonzi Toket aya ndibaba iwawo pamabhiti aya anonzi Toket aya vanopedza ndo vakangoti kune chiripo achichegaka kune chimwe futi chiri kuuya futi Toket wacho asi bho saka mangoma yakatobuda ikati mangoma ada kubuda mangoma ada kubuda
adabuda tatoita musikanza tikati ngomupa Sparks mbichana because Sparks pama talks. Remember where you heard it first. Sitauta Sparks. Aiwa mndara ndonzwa kunakirwa mndara kati chinge muchiti respect zvo level kuti satanga kunzwa record. Guys, saka mangoma ndeta mistake up. Mangoma ndofana kupa half because munofana kwenda no streamer ku page la Khonangale. Saka ma pages anangene mangoma it's Khonangale official. Yeah, Khonangale official. Right, atigare pango cheka ipapo. So guys, mukunzwa mangoma takuta zve music yekuti inokuchinja upenyu. Achangotara music just music. DJ Lulu tipe another one. Chafa chapindirwa na mama Olan. Unoziwa so isikubasa kwedu kwa unoona DJ Sparks. Tiri vanhu yokuti unokondoita dhiri rako kotonzi kuti panopera mwedzi unogona kunzoona $40. $40 you know. Nezvakaoma kuti dhora kuti uzonzoisa padhora. Kubva usaka bhebhi rako kaunoziva riki saladi. Rovha rato kuti ndisendoroka $30. Ape une 40. Ape une 40 padhiri. Shamwari. Wobvunza bhebhi kuti kona bhebhi ruda 30 pa 40 sei. Ubvunze ndo wakaomera zvisingaiti siyana nini. Kwazinzwise uri. Wana wacho anadza vadzirove. Saka unozoona kuti arota ndina unoitonyara unozongomudza kuti mari iri kurwadza kushanda. Kuzi song isati rareka mndara tora tiri pungwe tikirwa maraundi. Waona photo bonzi modi so 30. Which means you over sana 10. Padiri racho rese apa month 30. Padini pa murindo dauda mari yake papa tiri papa. Ameno DJ Lulu imboti Specs wa muzwa nyanza. Chafa chapindirwa na masikana vamazuva vanotamba nemari ona vale uye mari dola rinotenga nyati dori notonzi ishoma iwe Lester ari katitore tinotenga Coca-Cola cash lips pamwe na Lulu mastori haisi mhosva sandipire nhamo dzako handisi chivayo ipopo sori zvako kunotokupa mari washanda handisi meneini handisi chikananda mari inorwadza chapindirwa nasikana vamazuva vanotamba nemari handisi chikananda dola rinotenga nyati dori notonzi ishoma iwe Lester ari katitore tinotenga Coca-Cola cash lips pamwe na Lulu mastori haisi mhosva sandipire nhamo dzako handisi chivayo ipopo sori zvako kunotokupa mari washanda handisi meneini handisi chikananda mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda akaomera ndiye nusangomisa mazipanda mari inorwadza kushanda mari inondirwadza kushanda kunge ndakashindura ndichishanda ndiye nusangomisa mazipanda kubasa kwangu ndotambira 40 iwe uri kuda dhata re30 ameno metsi dzako uri kuweka sei ndikakupa 30 ndinosara nei dhata repondo utonditi shoma chiwedzero wako wangu newakomu from top chafa chapindirwa nasikana vamazuva vanotamba nemari kona vale uye mari dola rinotenga nyati dori notonzi ishoma iwe Lester ari katitore tinotenga Coca-Cola cash lips pamwe na Lulu mastori haisi mhosva sandipire nhamo dzako handisi chivayo ipopo sori zvako kunotokupa mari washanda handisi meneini handisi chikananda mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda akaomera ndiye nusangomisa mazipanda mari inorwadza kushanda mari inondirwadza kushanda kunge ndakashindura ndichishanda akaomera ndiye nusangomisa mazipanda kubasa kwangu ndotambira 40 iwe uri kuda dhata re30 ameno metsi dzako uri kuweka sei ndikakupa 30 ndinosara nei dhata repondo utonditi ishoma chiwedzero waka wangu newakomukoma ndakaomere nini handikeche kana usinganakirwe ikete pakete nekuti mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda mari inorwadza kushanda akaomera ndiye nusangomisa mazipanda stop it my DJ ayo wanaji information inofana kusvika straight kwete zvekunyipa mari inorwadza kushanda kwete zvekunyipa vari kurwadziwa kushanda mari afana kunzwisa kuti andimuti
pambori necoin izvozvo zvakafanira kutambira because haisikawanika give gaya magaisi emaina gaira shamwari gaya shamwari unobvanzi imbonipo 50 give apo ndiningirika neye4 weeks mariyo apana maronzi avo akaomera ndakuti amuvhoni hanzi munhu wacho nditsaga hanzi akadhakwa aburitse mari saka tida kuziva kuti akaomera pamari yaani kuomera kwacho imari yaani yakaomera sakonangale mukundudze kuti vana vanofanira kuziva pay yedu so that pakukumbira paya vanofanira kuziva kuti ndakazokumbira kana munhu achitambirwa $100 ndofanira kukumbirawo kana ma10 aya ungaona chi kuti musikana wakamuudza chokwanapedzera kusaiza futi dhiri racho ungaona chi plus ndakaona kuti ngomunzwisa mfana kuona kuti munhu manonekera kuti haana mari because ukapiwa pressure mukuru ndipeze ndopai unozonzi Khonangale amujeri angada kuti pefadza baby angada azongoriska ariska because ndichasangana na sparks parodi kawane mawaya anchakubata ingunzi pai mama ndarowa homicide ndamujeri da kufadza baby saka baby havana mari manje chokwadi icho manje achibude manje plus uri mazhinji tida kuita gentleman yoru because tida kuzvita chikanada kuzvita saka ndamuudza kuti handisi chivhayo sori zvako nandina mari hapana mari pa20 iripo pambori nepondo ndoiri free kupadhata aimbotaura ipa zvepatiktok tozvoona mwedzi wapera ndogona kuriska pakadha hanzi pa20 iripo pane pondo iri free ndoiri free 18 yakabatikana iri kude kushanda ine zvayoda kuita saka sini redu rine matracks mangani right sini redu isusu rine 7 tracks ine collab nandunge kuita another one is Master kuita mamwe masing boss wakomana wacho futi kanti tofunga kuti titopfeka games titopfugama toti muzita rako ningi tikudo ku collab but vanonga vachinetsa but ane nguva yaMwari zvichaita ndena noma kambotora karamo akawa kuona saa king yekubharakika tenge takazi hondo inopera nehondo saka muchawaona zvinhu tichawataura handikuendere kumberiko chazongweri kana taura mukati kuti handizvaurire but mukuona manhu ekuti ndomapuroshapo wadi mudhara habho tonzi asanganikwa akatotoenda ikoko unogaraka munafanira kuti handisi kuda I think ndochikai because unonzi handi atisanganeni kustudio na10 kusvika na10 nosvika porogisa kutoona kuti ashamwa ndibhodha ndegare ndi panapa unoziva ndikasvika pa ndikati mudhara sparks ndikumirira nhingi panapa ndosvika ndorora pasofa apa svika 10 hours pese ramakutoti afesa kuti zviredza mhedzi dzangu akutokanganisa zvinhu zvangu ndozvikuitika anonyara kutaura straight ozvikuona handisi kukwanisa I think icho chikawadi last kungotaura kuti shamwarika mazuva handisi kukwanisa kuti yansoita madhiri aya kuti unoti munhu asangane kwakati zvibude Alright. Asi maproducer angachishanda EP ndianani nguva nene maiproducer andoita manje nini indiri munhu wekuti ndoshanda munhu anoda panguva ipo ndoona kana comment inoona kuti enda kwaningi I think ndikataura shoti kuti variko maprodcast akawanda handimunoona but tingoona kuti kwaSparks ndokunechi ndo anenge aita zvekupusha moyo hatikwanisi kuti sisu tiende kana kwaJohn kaJohn wachakidhonza tambo hazvishandi chero kuti John anopedzerani iwa uchienda kwatinodiwa ndokwatotambira hatiende kune munhu wekutita kuri tozopinda penda vipi kwacho takabatikana kuti munopfeka gemenzi motanga kuti mustarani tokumbira kuti tipinze mapodcast vanhu ndewamwari manje hapana munhu ane vanhu isangodza kushanda nezviripo tiri makomuredi kana mamba musina mafuta tongoshamwari kasauti yatitene iripo tidyepo chikudo chekuti dumata sei saka tozongoti ayo kana tisina nyama katodya mavheji ndozviripo saka izvozvizvi maproducers amakazoshanda nawo aida kuti muite maworks nani ari paEP like the one anosupporta maworks I don't want to lie Makumbe production Simplex music anana NSK music inopusha futi Galis Lino anana Lino especially Lino I worked with Lino Chusport iri kupusha suda kunopusha nomboti yatode maworks hatikwanise kuita kunhu kwekuti isi toda kuenda kwakasuna kuti unosvika unzi pagedhi bobhisa ibhutsu mpinde chimbodai butsa chitupa gore rawakanyorwa wakabarwa ndiro nezvishuko here unonzi Khonangale sei wakazviti Khonangale wakatsvaga ushairi rimwe zita here kona toona kuti dzatotambo semakomero tangoti aikuda hondo but harisi kuda hondo tiri musivilian rega tiende padini saka but maworks amire ndizvo zvakanakira Zimbabwe maworks afana kumira tema kakukanya unenge ndakooke ndizveni uzotongotenga hauzorani nzara pateni ndizvo saka mukutirongerawo here
videos pa EP because you know one msibabe mazwana kufarira kuona still. Yeah, aiwa mavideo ndikusponswa na mukuru. King of Red. Alright, King of Red. King of Red arikusponsor ndikunyepa eSport even kana that video na madzimai rere utofaro kwa muri. He's the one who sponsors that papo pusha Moex kuti Moex aende kumberi. Sasa chimwe takaona EP isina kubuda mayeto zoti King of Red pane machinji sawana tinya mari. But I know hangu King of Red muna no simisa mangoma from day one even madeza ngandi manager was Kuenda. White side by all means. I tried. Wa support every ghetto youth kuti tinge riri panengeri saka we really appreciate effort ise anoisa kuti tinge tichienda kumberi sema ghetto youths. Alright. Saka EP rato ne date that was what no mswakati EP rukubuda. Yeah, date EP we are planning the date. I think so soon chakupa date. We are still working on it. Tukumbo bisa boss dobika chinje tukumbo bisa ma errors archi. Ari passing that was a perfect scene. Alright. Aiwa, no problem. Right, sat, I mean, parasho mshangade kudze vafanze yenyu panyadze EP, sata vapa EP takupinda mune dzimwe nyaya. Mafanzi ndongomaudza kuti kwatiri kuenda kura tinosvika. Upenya unainonzi takanonoka. We are working slowly so taita se tasvika pavari kuda chepe mafanzi. Hapana chinonzi takanonoka. Alright, timbo unotobhadhara kumangara. Easy. Alright, ko ukama wenyu neNash TV wakamira sendakaona recently makabudisa video ina Nisha T ukama wenyu wakamira seo neNash. Yeah, to be clean sound vamutarizant munhu anongopusha mawex. Munhu anongopusha mawex kuti havana beef nemageto hits. Munhu anongoti if he discover a talent pamunhu vanongopusha. Havana kuti ndiani kana wekupi kana kuti kwezi kune vanhu vanototi apa pakagara Khonangale paifana ngepana kana kuti vibes kateo vane brain idzodzo but mutarisi manje aita se haana basa nezvo anongopusha haana kuti ndozodari wadi from someone munhu anongopusha mawex mageto yetsaenda kumberi anongoti shamwari kana una time endai kunashi munoshanda endai kunashi kana sina negiro nesini wobhadhara mari video roro mawex yoita se and anongopushawo. Alright. Saka but tinashane here mamwe projects akambokuitisawo atotonongedzera kuti project iro neiro. Yeah, like but isando chiri dzamangopo ungoti tinashe. No, I do not do that. Zava indombiga because so far ndihandipa chinhu chinotooneka chirapo. Because magetese mangwana anozopesa angobiga zvongoti akangonzwa chinzi tinashe ndomtarisi. Ukona nini like tinashe andizoti atizokwanisa kuzoti mudhara but let me give you dakupa imwe story amsiri kuziya. Handi makaona pakaenda big man kumbare paipa yeswani ya. That show ye takatato jambo pa show ye amuziya. Story ipo but nemapisira taita ipo pa document show. Mutarisa kandisa pa slot ya Nisha. Ndakangoenda na DJ msanze endai dauti unoperforma kumbare. Alright. Ngoenda ipopo kunopusha diri but ndakatozoshanda zvondakasvika pakuzopiwa 2.5. Alright. Saka zvinhu zvokuti but vanoshinja kutorodza kuti ndifana apinda sei because iwo dai vanopinda kuti ndiite aya kuti ndimbofika games aya ombotire muzitara ninge aya but mudhara akangoti apo then even kana mukatarisa kuti kachika kana song naNisha yakutoda kupinda million kai zvokuti mabhazi ona ichirohwa zvokuti isusu toteka kuti approach awo unozama geto ise unozofonerana kuti Nisha wadi unongozwa vanongonza ndifonere kuma2 fonere kuma10 ndidonza mudhara akangoti 180 ndamunda se ndamnorwa mawex hapana akandifonera tite video raro ana sap mawex akaenda chi zvokuti washoma unozviita izvozvo zvokuti kozi muZimbabwe munomu akashoma munhu anongokuti da kupusha asingadi something fari zita mudhara we handidi kunyeperai amene pamwe munovhwa ndikudhonza tambo mukuti azvizvo makaona amene pamwe imba makapiwa sofa iri pamwe muneza makanzita here pamakapiwa sofa iri mudhara ano but ndachingoti zvangu vanhu vanogona kuzoita problem yekungosimbisa dayadzozwisisa but mutarisi is a good guy to be honest kuti ati siso akatotipa sofa rape inini mutarisi ndakamuona kanenge ka 2 chete. Alright. Kanenge ka 2 ndakasangana let me say ndakasangana naye kucup clash pedza cup clash pandakapedza wina Mbida baba yakauya pasi zvino patangatiri pangoti mufana wangu chipchi moex kumberi pandazomuona pa video na that's why pandakasangana mudhara ngoti zvenguwa pandashita video only popesa apa ndechingosangana anenge achingopusha moex ake ariko kwandomazvano ndokupi
atozoti ndenda kunasha utomuone mudhara wacho ndipangone magazini ngari pasi asanongopa order shit kuti chi chingwede kuti makuta asekerera uta roe maworks saka zvinhu zvatotenda zvinhu zvatoda muindustry kuti pakawandika wanenge 6-7 muZimbabwe munomu aiwa toenda kumberi alright tinatochita kuti makasangana pacup clash kuti tapinde panyaya dzecup clash cup clash takaiona ende zveshuwa makatsamwa ende basa makarova ndauzowana mukana wekuita but before usati wataenda ikoko wakanzi DJ Sparks munhu akaita sei noti munhu akaita sei ezi ningobvunzwa kunza Khonangale DJ Sparks munhu akaita sei unoti munhu akaita sei inini as I take my side ndoti munhu aribo munhu anongo DJ Sparks munhu anopusha maworks right munhu anongonakirwa nemagidhis anopresa zvakawanda munhu anongotoa zvake for fun because like kune wamwe vanhu andoziva ndonditi books kwangu Khonangale Sparks wakatadzire ko Sparks like Sparks wakamutadzire they don't know kuti it's the art of pushing maworks ndabvunza kudaro because vanhu vazhinji vanofila vanofunga kuti inini ndakawenga Khonangale but dauti tibate inyaya iyi datowabata nyaya iyi nhasi tichitara uripo panapo alright ndaita newe interview tapedza podcast the next thing jandichaita inini kuita mapost ekuti interview yangu naKhonangale ionekwe you understand because isusu tinodhila nemanumbers atoona wabva ungozvinzwisise kana wanga usingaka kuzvinzwisisa uchifunga kuti Sparks akakuve ngobva wanzwisisawo isusu toita zvekuti tidhile nemanumbers saka ndotoshaya kuti ndicreate maposts ekuti chi this podcast irionekwe richaona wakawanda but patocreata mapost ipapo vanhu vangona kufunga vanozvitona imwe way like pepe ndakapedza kuita Mbida D podcast andikuona ndapedza kuita podcast iyeyo chataifanira kuita isusu kuisa mapost anoita kuti podcast yaMbida ionekwe but kuti ionekwe Mbida tasakwanisa kutaura zvaMbida chete zvisina Khonangale you understand saka vanhu vazhinji havazvinzwisise izvozvozvo saka pano asini ndakaya nchiti zvoni right afana payapenda yatsona kuti social media yese iri kuti Khonangale saka indakaya ndichiti Khonangale which means ndangojoinana nevamwe vese hapasina indirection ichaitwa pamapost angu bozi tichingofamba one narrative understand skill yacho saka vanhu vazhinji havazvizive kuti ese anenge ari maworks havazvinzwisise kuti as long as ini ndofila sekuti katichita showbiz as long as pakangonzi Khonangale whether bad or good publicity sometimes publicity I mean kuti munozvitora sei but ndo matora nenchiti it's not like ndenge ndine zechigombo hatidzokere hedu panyaya yedu yecup clash takaiona ende makafushira Mbida ipublic secret hapana munhu angasipo hapana asingazvizive yaman saka makanzwosei uri sei uchampion tongoti shiri dzinozongofa kupera kwedhiri dzinozongofa shiri aiwa hatidi kunyepa shiri yakafushirwa zveipapo tisingade kuzvikudza nekuti tikazvikudza azoti kuzvikudza asi munhu kufa akaita sei akafa alright but before musati mapinda paclash yaya pananga kunetsana kakaitika kuStar FM kwanga kuri kunetsana kwemashow here kana kuti kanga ngori kasikirika kupusha show kona dhirere it was not a deal but vakomana manje vakazouya manje vaona kuti vabhaisa they come to me atiteunge skit but inge tori mokari kai alright ini semunhu anenge ari sopa ndakaona kuti anana lulu namagaisa angu tadaita hondo panapa tonakidza vanhu but kunoza unozonoka manje uniform wachiti yakomana hondo iyi handekupi handekubhesi ende haurambe kana wauya wakomana wayo saka ndakakaona ndikati pano fanira kubva maupusa nenguva faid wokusunga mari yako because pano panozopinda nemapost because kana post rizo zvinonzi Khonangale azozvitarisa izvo anongoti pakapwanya magirazi kupi handi plus pahondo futi yatozva pahondo yatoziya ini hondo haisi yekurwa unogona kufunga kuti ndinochibhakiraka pamwe ndine pfuti pamwe ndine banga because haufanira ngoti indigona kurwa wachitika udena munhu anotemba dombo kana kurwa musoro ukafa because tezva tinotembawo pakurarama kwedu maona saka pandaoza vanhu vaiti but Khonangale akatize kaMbida kaka hazvirizo asi pandakuona chi inini pepe ndakaona kuti tatangoenda tiri 2 nemufesi wangu tisina kuwanda kapai tangoti pamwe ichi because ndakangozibudikira olofesa deni alright koma nofamba nemamonya unozwa koma nofamba nemajainde vanonga zvekuma 7-8
saka ndakaona ndikada kuti ndidai nekudai amwana izvo ndikaenda kumastreets ndo mafanza Mbida muri wamhanyi wemadeko wanzi muri wamhanyi wemadeko but pano pasaka calculative vanhu mwanu kuti pane pangu panoda ngonzi sorry inogona kupedza zvakawanda chero togona kuti munhu amundrowa vanhu pamusori unofuna zvakaita sei nezvakawanda because after zvese zvakaitika zvezve kuna mwana vaishora vachiti wamhanyi wemadeko like ini ndakatombozviposta kuti wamhanyi wemadeko and stuff but kuna vamwe vaito appreciate kuti no Khonangale zvakaita ndozvemangoma bhozi wedu ilirikawo haisi yechi yekubvisana maziso sa kuna vamwe vatozvona sezvinhu zvitori bho zvokutongoti sorry bho hapana boisa hapana but after clash ndakazoona kuti mukomana anga ahambo ndakaona bhozi akaita mashow ake achitemwa ndakazoona mamese Messi tati kuJoburg tiri kuPretoria deno mukomana manje chakaita nje so mukomana asahambo manje iwe kana ane chikumuti zvake ayo asahambo amsanyeperi ayo Mbida anozvindwa kuti zokunyepa Mbida ayo anozvifila I think timu rese notedzera sauro rese rineka kuzvifila mbozvona rese hapana unoti uika rineka unga kutoti kakutofunga kuti ndiwo ana sauro kakutofunga kuti zviri kana step ndona na matondonda munhu uika anozvikudza zvekuti ayo Mbida atierereka Mbida ayo unatotira ngasina mari muhomwe Mbida really ona Mbida unzi ari kutera kuti autombuya kuna chimani ngasina mari Mbida anoganza zve bo ndakaona anga hambo makutoita mese inini from the first show yandakatanga ndakusiti cup clash ndine kongwere dipai ndine hembe dzavadipai ndatipa kuchechi kapai akandirowa netaida kutomukawo naye ngoti wewe ndantori nochipawo changu chikwangwari ndatori nacho padrip yacho sotakati ndasangana nekumbena komana asikatauri nenika heti kasvika panapa iye agara kukona mafera ngoti ndeipa isadaira isadaira but pawakazomuiwa akutomuka newe ndara muri sei ndiri mutauni yani pakutengera drinki yani bozichi papa kaipa pangoposka ngonzi pakaposka picture onza aiwa ufambe madeko saka azona kuti pakaipa plus akabva beat them let's join them bozi ndakazona papa pakanoita show imwe yanga kuda kubviswa chiri kumeso yandakatsangwa zinge ndakapopota kuti oma vanotourayira Mbida vanoita medha uizive kuaregarden zoo that vanhu vakatora onachi kune mafans anotora zvinhu personal they say I die for Sparks Sparks anoti posta zvinotinakiza paproducts pedu saka hakuna mumwe munhu anototi inini handidi kuti Sparks avhiringidzwe same ndipona ndoti pane mauto for you yoti mimi kana ukanotiputse kuna muto zvipira sekuti musangana murona kunota ndona vanhu vadai vanoti Sparks yo kavenga mauto anongati madai advance zviriko atoripo Mbida utotiwo katoendewo kana ndakatopanika ndakanaPretoria atiri mafans Mbida anangatoripo kuti anozokundwa zvakuti anenge akazorowa nevafambi vemadeko kuti wo mauto saka tone munhu yatoti akatoloda tosvika so munhu aitosina so ida kutokutenzera angatoda picture panonga chikoti haiwa regira kungoti habo time on kuita munhu kuti chitopfuura sonereza kasonga Mbida kuda kufinhura kuda kutengera kutipedza pawa zviriko kafuti izvo zviranga toda kudza kuti masonge kuna ngari yenyu ndomisa musherufu twana disco tona kuti ayo mafanzi emukomana saka mumwe wese bachinozongosiyana ndechekuti emumwe akawanda emumwe omanenge ari mashoma aya kusiri kuzvikudza handisi kuzvikudza patotenda Mwari kuti ndo zviripo zvataishuvirawo because kana mukazvitarisa ini was with the song yanga ndaitora Shamenda above iri country wide song haipise zvayo kuti pasiri pashow but inorohwa anoisa neiso muimso yazvesa mbiri manje arohwa mukomana kugomba maona Shamenda above akabva angopiwa Shamenda above mukomana vhata sei saka izvozvo hayo mukomana anoteerera izvozvi mazuva ano handakazoona mazuva ano akuteerera chakati mutimboti muchairiro apa anototi bho muchairiro uri kupi fast ahambo saka ndakaona kuti ayo vanhu mutongo kachora unodiwa mutongo kuti vanhu vateerere vanodiwa mutongo kuti vanhu vasingateerere mashoko ada Shamenda above kuti arespect aiwa ini ndakazoona kuti ahambo palive yamakaita muri mese ndakati unoziva kuti Mbida waituka muti ane ground kwanzi nagodfather muri kudiwa kuinterview aisvika no 2 hours ka after show right agara mutemimi akambodai kupfeka gumbo wanaida awa gumbo wanyire trousi delay apa ngwadzi kufa mona manaka ngatimuite zvibasa tienonzi amakana makanonoka endaya mana asi kunyengerera stiri kuchitoda ngoti aya mudhara bho mati kubatsirei kutokwidza trousi racho type over dai kukiya mota so mudhara ibuda mumota so kudai kukiya mota soka akasa kiso anomboisiya sati aidzura kipa mota so ombolaxa zvake apa minzi ari kufamba
But wala Khonangale tiri papa ndike watala nyaya Godfather Zigo atisida kuturwa mpini takavigembwa Zigo nevamwe vanhu vanofila kuti Godfather Temboman vaikufevhera Godfather Temboman vanokufevhera kudarika Mbida ungori munhu anowana support yawo unoti yochi kuti unofevherwa stereki na Godfather. Inini I can't say Godfather unondifevhera because Godfather utongoriwo mauto kungenini Godfather vanongosupportiwa mauto movement aisinge kuti unofevhera Godfather anongopusha munhu angone talent. Inini if I cheki wafano iso wachinji warapa uri kurirarirawo takabva kuna Godfather but ungoti wamwe wazouyewo wanozoganzirawo mukuru aticheki kuti susu set from Junior's Prague. Junior's Prague angari palo muno that's kuti arasa mama Junior's Prague katomuka pa clash yo enumuzona ya Godfather ya madedide ko maimuzeremi akazongoda info discover vana Godfather Captain Britain yeje ari kutenda ndi Godfather matitsi mazhinji saka ini ndiri munhu kundozoremember ochi mukuru mobota chimbobatika bati mukuru madi chero pasina mari mdara madi bo zviri zvekuti manje umoyo anobva waenda zvachose avakazodzoke kuti mdara saka na mdara akuti Khonangale yakuridziyo ndokonoroenda zvechenge pangu zvazve fefa kunge ndikutonyora mdara but from day one ndamvuka kana Godfather mari kana kuti data kunzi mdara yanongopusha mowex inini ndozongoona ndika kuti unendokonda sei kwaunodiweza what I said kuti mukuru anongotiwo fana wangu uri pipe mungona kusadza mumbono aisinya zviri unongorita november ngona mdara sparks zvinhu zvokuti inini yochirwa ndini ndani mari nini mandisa indavitaita mari vari panotadzwa kuti inini kana ndatora kana 1000 noti sparks yambochikusadza kana rewai chero $50 ye mdara imboisofio bo makapusha zviriko kuzi hatisi warunguka zviriko mwana kashandisa data rake munado kuti ndimwachi favor manje wakumwa anobva wangoti chine mari yacho hakuna mwana anoguta mari da kukudza ife hakuna muna kuti ndine mari yakawanda asikuda mari azviite woko vanobva ati chine mari yacho saka hapana ngawagara aiwa inini I respect Godfather zvekudaro big up yourself Godfather Temboman ma-elders takamatarisa tona ma-elders but tinoona magetitsi akawanda akasimudzwa na Godfather Temboman ndo Godfather wacho aiwa fair is a father sure zvekutodaro pane nyaya yavataura ndava ndaikanganwa mani nyaya yakakosha iyoyo alright anyway get move on titende pane imwe kati ndichifunga nyaya iyoyo bhozi yakakosha zisingatomboite right ndeye Reunas ndakaona kuti hamusisi kuReunas chii chakaitika pane kakusanzwanana icontract yakapere zvakafamba sei neReunas takazokata contract parod ko chii chakaitika mamakusanzwanana papa no ine kuti ningongoona kuti ndaita sei ndabo plus neReunas tayanga tiri padhire kuti ngura isapotawo masapotera aitawo ifana ungano wasvika wapo weekend can move on with your life ndakaona ndaita sei ndizva ndakaona zvisingakwanisa panapa iye mudhara pake zvakaana pressure bata vanhu vanongora paground anosiya paground mudhara agare munongara kuDubai kamukuru agare muno saka munongozviziva kuti mwana wasiyana mainini mune mukadzi mune mumwe mukadzi wechitu kana mune mwanogara maini moita anda kuenda kuJobe munongozviziva hora inosara pamba waripo pane zvinoitikawo zvekuti zvinochine mudhara nanga achiti isinoti mudhara kapu Khonangale ndeyenye kunwira ndiri pano ini mwai kapu ndeyenye but kana maenda zvanzi akapu yachabatwi makunwira idzo dzedhaga idzi plastic idzo yonozoona kuti nguva zhinji ina mudhara paground ka idiki pane yandiri pasi saka ari kusafa ndiye saka takazongoti mukuru chi maita bo takapusha mukuru yanda problem naye Reunas even now ndotenda ndama oksikoko namukuru atina but wanoanda se paground wandaradza kunzwana noona pamashandiro angu ndikati musatambeka kuti tsvakana pashoka pashow so mutonzi itezvo ate mageto idzi kuti mageto idzi anongozoda kuimbirwa apa anopedza rasanakiwa nechi nedhiriri because mageto idzi haana patience medze kuswera kuti simudhanzi yakawanda saka ndikati ini slot yangu ndiya 9 unzi ayo yori muhombe imba na 3 o'clock indikuziziyani kuti mafanzi aya anenge ane hasha azviti nguva inokwadza hauteereri wakutomboka nauri kushaura kushiva kushow ikoko wakutonzita madhiri ako mudhara apo paground mudhara umufonera kuti warambirwa nzi ari kunyepa ndakarohwa nembanje ndakarohwa nembanje vamisi madzibaba chitini madzibaba ndonzi wakarohwa nembanje kati mune madzibaba anorohwa mbanje aiwa haisi mbanje atoro haisusu tinototya Mwari nemagetsi kunyanyanya panyika pano alright ndozvatotya chiri Mwari nemagetsi chete ndozvatinoza kuti haizvi mahwani saka tichizama kupusha kuti but neReunas I don't want to lie havana problem nini ndindakangoa paground nechimudhara timareke rakatozobhiswa pamawekisi nemukuru wake ratizwa atobo akutoita mawekisi saka
atongoti shout out to Riunas for the way yakuti takatosvika tikatoenda kuDubai so kuna na Indian Ocean tikatombo tiri out zvinhu zvekutotiwo bho tasikazozvita tega isu ndakwenda kuDubai takatozopaka ende patakatodzoka kuti tatodzoka booking yakwira because ndaitobva iko ndaitombotambira zvekuma 3 something 400 mashow tadzoka kuti kutorwa ma 8 wai zvekuti totenda chi Mwari because no respect to achievement saka tingamushore dzakangena sometimes ndombenda iko inoita sei ndarama madi Vano wakalodo zvawo but ndingoti ameno asingora ndondaita sei ndasvika ipapo maona. Alright. Ndakaona recently mamuri ku Botswana. Flex H nditomboona hangu dzati pane mulinga mane kakunzwana na are you in good books now kana kuti ichingori ngoma ndiyo ya insa comrade ka ndozongonzi sa comrade tongoti haiwa ndo zvawari mukona isusu tesina musho isakatosvika ku Botswana kana DJ Lulu wangu vakatombotenza alright paisi simbarida siri masisi kuti kwa simbarida iri pa stage mai ne funny business ona dai wapo komana asvika akagara paroom pake ine room kwangu ndakatozvilaxira na Luto na magame ndakasvika kuti kiado because isu atore mabiazika isikatenga kana Pepsi nemukomana ndatobhota kuti tasi iwo anonga achifarakirwa mashisha awo chine ndakalaxa akaya pekutanga ndonoka parade vadzamubatra akati ndezvinotenge ndareruka fa aenda ndodza Luto ndikati rotora nenasi tasi inanga I was open ndati yantange because yeye ndiyanga inansi ndenironga avaenda varara makusini azoti ndara muri sei kati abo padomboda kakonde ndikasimona kati kasikonde ndikapi indeza munhu kunyeka kuti akungoti gaga ngati but yo ndori kundirwisa kai zvozobuda here yo ndori yandoda hondo ndifana kutoriona zvibhagera tasangana kavana ayo unoona wati Khonangale wati ini ndiri munhu wekuti pepeta ingozamo imi ndimaka ndikati ini ndakaita sei yo kana usataona nyaya yako imboenda uzodzoka alright boza usataona nyaya yako ayo I just want to say sorry for what chi sikanzi sorry ndikati abo boza wataura sikanzi asaka ndonyaya ingoripo inini kutangozamo mafanza angu ari kundibuka chichi fanza angu akutondibuka umwe ndikongaposa ndangotanga kumbe Khonangale gerero chi saka imwe nditoka video alright sikanzi ate video ndikati alright toita makuseni avati makuseni andikuya makuma 9 because iye teti kumaloji yanengari yake ninaunga plus pa stage inenge yakapona unonga kamufinura pakaimba anaso kupula chi crowd stereo ku Botswana alright unonga kamufinura stereo avazouya kurumu kwangu ma 10 mkuru ndati wadi ndambogeza mazino 2 minutes ndikuya vanambo ndakambozvitinyaza unye pavanza katadzira mwana ambogara zvangu 2 hours singatobuda murumu because ndaiti iyo ndo wakatanga uluva nditi achi enda unoona mfisa isinya fanda buda panze tora kaenda vikedu bobo asi vanhu vakatozviona kuti interview ichi ndeyetambo mukona iye manje akavha ati can you follow my page mukona tikwanise kutegana nditi avha follower rangu ndakazocheka ndikuona anda unfollow ndikati wana alright iyi nditofanira kuwandirawo kwenini iye avha anda unfollow mukona pandati ndinchionoka pepa ndadai ndikati unfollow futi pandati kanzi nditegewo mukona tega nitonge chichi kuti zivi tatomugudi bhuzi because hapa kandiipira chichi kati ayo hapo upenyu atishande vadarwa nevideo vataposta kufanzi wakati bo unit ndozvakaita vanobva kuti zi ubva waenda sazviriko kuna vanhu vandorwisa so vanhu vanozodzoka unandabhaisa but if wakanyisa peflex ichi angatoti munhu sore here we dai kunzi ane chigame angati sore reflex ichi ndindi kuinterview tangoonetsana kuti Khonangale kuinterview ndiri boys aya tingoti komana wayo vanongoti vanozongodzoka nokuona kuti pride dzakaita sei dzakawanda because problem inoita maazima artists ndeyuda so ini ndikaita feminine kana handifaniri kuona munhu wese ngesapota rangu munhu wese ngoti munhu wese anofanira kutotera inini chero ndisi pese pandama zvaona kuti inini ini mafanza angu akawanda because inini pano matoona kuti mota yangu yaponja firira handina mari totobuda ndorowe kuti ndandosunga mota yangu ndoita sei ndibaya padeni because handina mari mai ndikati inini mota yafira pasito zipepe inini ndogara mumota mime 10 hours ndiri hapana munhu ari kuuya ini tozongoti mageto ese angu bhoyerawo mana ndozviripo kana ndine kamari atengosimisa torwachi saka kuona kuti ndifani bhesi rangu rakawanda stereki mageto iti stereki kuti handina inandiganzire munhu kai kana ndisina handina kana ndinazvo unosanganekero nemangoma ndizvozvo vari mautoti mangoma agone kuimba wamwe utoti bhataona mangoma vanenge vanawo zviriko saka wamanangodzidza mona kuti ngawarwe pride so pride ikanyowanda stereki mafanawo nepride mandikudze list rawo ndakukudze muwanisa flex yechi mawana mbida
Ishe kutsatcom inonzi kutsatcom inonzi Libho. Libho futhi. Anozvinzwa futhi vana wavo. Ndio timba ndakaona kuti sai 3 chete vanosvikudza. Vandakasangana navo mumastreets. Because zvepakauchi zvefona ndoti makadika wai pano zvekauchi zvigezi kuti zvekuzvimangoma. Unozvera wapfana kawandiri waiwe kuti zvekunyepa wapfana kure but usona sangana ndodai kuti maoko so. Kuti wapfana kushota shamu wapfana. Vakuda shamenda above. Shamenda above saka mfuna ngo respect also. Zvizvo kuti chero usina machero ni mari yakapfura yangu. Pa age papo. Because chiri wanopa mafanzi pressure. Azero kuti ndinogona kuposta kamda. Nditori ne madhando ma GD6 mudara akatowanda. Nema benza ndopiwa manyama ndotoro around nawo ndotoganzawo. But mafanzi manje azorinywa for maradza to unenge uneti masini. Because kana samfuna liba unoposta ndine BM. But izana kana BM yayi. Amunozi. Yonga kuti une mari but hauna. But pressure pa media manje ndikuzokona lokari manje kumawani. Sasa ndangoti hatina. Kwemi mamonzi makapiwa GD6 mutsanangura. GD6 engeribe izvaitika papa. GD6 ndakatozopiwa manje na dombo manje. But yekutanga yeye manje kavideo keke karowa keke zongu indangoti pakunakirwa kavideo keke. Ne Riunas papa. Ndozo kanyondibata papa zvandizosiya contract ya Riunas. Wozongona dara chiku prefy. Tetakatogara pamoda titori yes. Pa chisasa mota yemudara wechi ima video. Pakoroka video. Ende chakanyondibonje kuti video dera kapostwa nemimika. Taiti bo. Anti yangoti apa mwe ihyping ngoti manje rakafara postwa nemeni mekuti ona kuti believe what munapiwa moto. Inini manje madese kana license ndasanda na license papo. Ndifamba ndatokwira kombi kuenda patini. Kongo munzi muno mota wani mudhara, mune mota wani mudhara. Zvizokuti ndanda kunyora kana kufamba. Ina ndina mari yekutenga maveji, ndakutopiwa pressure yekuti zvikamari rinotenga nyama uko. Mudhara chiti kava kano chi. Kuti poka sininge kudai. Mudhara akazoti kava kaunga mota geredi sokeke kana kereke vazoti mfano kuita chikava. But pressure inakupera iyo. Pressure karamba ingori pa pressure. Zvino ndakufana kuti ndakana kuimpala kuti unorenda mota kuti unodai nekudai pressure manje. Kuti ukavhiridza. Ndo life ndisingade kuti ndine pressure ndizvide but GD6 kunozo mudhara angazoyo akati mfano wangu mawana nyanya imbo simbiso chi. Nonzi post domba ikandisi shout out to him akazondisimbiso chi. Ndomborwa nero rounds ngamire white sonomboyanda nomborwa roma kungokava usiko kana pa show. Po ndo zviripo zvinyenyovwa ita se. Mfano bazodza kukweshera. Kweshera sterek. Boza razorega abahara bosi azvizoita. Saka kungozama kupusha chi mawex. Alright, ndo zvakaitika pa GD6 type yengeri yetambo yengisiri. Zara zvomugona kutombo drive madezi achienza akapiwa mota yengesi tambo. But I think kuti zvakaona kuti believe plus nekuro kutateto munhu gomba. Because people that don't understand kuti kumangoma kune nguwa yeFM. Nenguwa yekushandira zita, nenguwa yekuzoita mari. Zviri pachi? Because the people they expect kuti munhu akangotonzi Khonangale now anofana kuti ngatone chi? Atone mari. Atone but mota itengeke givika munozvere muda. Ya mota inodhura. Mota inodhura. Ukona mota dzifamba navanhu varume masisi unoona mota inodhura. Sekundori chamusika kundoona matonzi ndaona ningi ane Tesla yake. Waenda kuchando unoona manaka. Ndara nomboenda kumakasi yekwenti nalo nombo atimbobvunza price yemota atimbobvunza yemota irapa. Utarisei kuti mune nginzi kona ndi 200,000. Neipinda nei mari yo 200,000 unzwa ipidayo. But tichasvika malevels wayo. Anosvikika but kwete fast manje. Ndipanzopewa price kunoromba yeye bozi ngoti. Wezi wanokaona une mota usina. Next thing wakunotsvaga kuti uyiwane. Uchauraya uchaita sei? Saka malevels aripo kana unganditi nini ndikatenga kaunda fitika ngakabo but unosvika kutonzi kamota kacho kakaora ari munguzona. But akaite dhora kabondeka ndoita zvekupa 6,000 7,000. Mari kuti kuyunganidza so dollar mawani. Saka wandozo wangori pressure yevanhu iriko kuita pressure yemedia. But atisiro tizofamba netsoka katina mugeza ayo zviriko. Right. Mamuri pala napo ku-UK. Yama. Takaona kuti musuppose ngamashenda ku-UK weekend yoyi but hamuna kwanisa kuenda takazonzwa. In fact before sakasvika panyaya iyoyo vanhu vazhinji vanga vachibvunza nei asina kuenda ku-UK. Yeah, to be clear and sound. Asida kunyepa kana kuda kumakisa munhu kana kuti say inini at first King Alfred wakanda approacha Khonangale uyachi ku-UK. Kune couple chitwa ku-UK. Kuda mari ndikati watara mari ndikati bo kodwa ndipachi after on yangu cash. Alright. After on yangu. Wakati passport iripo tikati apply visa pekutanga. Visa to apply visa. Guru aitoramba kuti wadi tikati apply visa pekutanga. Pekutanga ndadzosura passport. Naonde kuma visa wayo. Alright. Visa raramba kuti kubuda.
ndakabva ndatotaura ndikati ko visa ramba ndakaudza mukuru vhazo ava bhadhara futi emergency visa ava bhadhara emergency futi visa uko riri rinobuda because razvanga passport yakadzoka musi wa 18 pakasara mazuva kuti mangwana chimukuru vhato bhadhara ndadedzwa nditi warungu tozvika nzi ndachi kuinterview ndakagara interview zvikanzi passport yako inogona kuya mangwana ende visa rako nobuda mangwana because of emergency because rainzi visa rangu ndinanzi rifana kubuda musi wa 27 tomorrow after a show kwabhadhara saka I don't want to blame someone but diriro ngoti hapana munhu ane mhosva pakumana wesiwa zvamwari Godfather temple money levels hawana mhosva kana king of the hawana mhosva badiri timu remavisa ndio rakadelay of can maybe ma question awa pari pataradza kupindura here kana kuti ameno zvawakaonawo here ameno asi I don't want to blame someone for this amnoenda makapfeka zvechisoja vanovhudhuka vanotya kana plus ne timubvunzo twako ndofunga ndoti vanobvunza mubvunzo twakaora kawai vanwai vanobvunza ma question acho ka anzi mubvunzo twacho unobvunza kuti saka iwe unofarira chicken saka ukashaya chicken kunongochaita sei kuUk uchatinetsa ka iwe mubvunzo unomwana wezvakadha unowana kupindura uchikubriefa samepe ndakatadza kupindura here pamwe makati zvone hai ninika ashaya chicken manje ka because aukamukutora iti like mwana anokubvunza mubvunzo wekuti unonzi Khonangale sei wakafunga zvichikhonangale seunoona funga kuti hazvina basa kana kuti pamwe hazvine nevhunzi sei wakafunga zvichikhonangale kuti okay no answer okay if you don't have the answer okay no problem let's go to the next question anenge atokumaka kutoti hausiso zvauri kuita uri kupiwa mari kuno kuya kushow utaura mari ari kupiwa iwewe ko ukanyimwa mari uchaita sei ikoko seems like une hasha iwe unozoita sei unoirira nawo here anowana question acho wakandipesha zvezve awa ka because handiti munenge wakasa made phone taura live pepe muchiona na muchitaura nekamurunguzo kachikubvunza nema question saka iwewe tomboti iwewe alright show wanyimwa mari koko wanyimwa mari ari kuda because kuti uchapiwa mari wadzoka kuno ukanyimwa mari uchaita sei are you planning to stay there forever unovachifunza katobvunzo toda kuteya una kudhomoka kuti tsagara rutiza simu asaka for that process I don't want to blame someone zvamwari king anzan sparks I don't want to blame someone kuti nditi king of red wakatadza mari ndakatopiwa ne king of red so titi nini nditori pamandoti alright ko tombondazoenda kushow dai ndini 40 yangu I was supposed to return money kupi kuna mkuru ndakatopiwa mari yangu after all takazirana I was supposed to be paid imwe yacho ndatopay the show ndio wakatonipa mari yangu waitora mari comfort achicho rikatoramba kuti but after emergency because mafanza ngani mirira chi kudanzi visa ratase vararamba kubuda saka I don't want to blame anyone but diriro zvamwari kuti vanhu vanokamirira kuti so munango ndichatsanangura but ndakada kutsanangura zvakawanda ndaitenda kuflopesa show yamukuru sandangoti abo plus I'm happy kuti mukuru akavha wino futi mauto yakangoti aiwa anokavha game mukuru akavha ava apukanya timu renhingiri retsikidzi alright I think takurukura kakawanda ngetichimbonzwe futi mamwe mangoma ari pa EP right pa EP papa pane singo ndakarowa kwa Fanta alright kuti ndakati ndichienda kumbare uko vanhu vari kurwara vanhu vari kurwara sparks netsikidzi nezvinodhaka ke vanhu vari kurwara utoona zvati munhu ari kurwara nekudhakwa vanhu vari kurwara ichitetoona kuti munhu ari kurwara apa anenge achifara kuti murwere saka riri pangoma randakarwa kuchusport kwanzi pageto pari kurwariwa alright satombonzwa iroro ndini yamani chimbotipfila sai DJ Lulu vanhu vari kurwara izi Lulu chabva chapindirwa nemakanasi vafambi vemadekwa Khonangale pageto pari kupisa paruhoti pakutoda vhesi nekashoti in case ndikakutadzai drug section ika inokupedzai pageto pari kurwariwa musanyepenya vana kuroiwa imbanje idzi dziri kusungiwa mukati vakaroiwa makundikoniwa pageto pari kurwariwa vanhu vari kurwara izi Lulu chabva chapindirwa nemakanasi vafambi vemadekwa Khonangale pageto pari kupisa paruhoti pakutoda vhesi nekashoti in case ndikakutadzai drug section ika inokupedzai pageto pari kurwariwa musanyepenya vana kuroiwa imbanje idzi dziri kusungiwa
mukati vakaroiwa makundikoniwa pageto pari kurwariwa musanyepe havana kuroiwa imbanje idzi dziri kusungiwa bvunzai kana vatani vakamutyariwa vanhu vari kurwara unotoona kuti uyu anorwara ari kutaura zvinhu zvekurwara saka ari kuoneka kuti anorwara kurasa nyaya ari kurwara kungu akasvinura hasi kurara ndevekuka vafana vanorwara aima murowa mbama mubara pageto pari kurwariwa musanyepenya vana kuroiwa imbanje idzi dziri kusungiwa mukati vakaroiwa makundikoniwa pageto pari kurwariwa musanyepenya vana kuroiwa imbanje idzi dziri kusungiwa bvunzai kana fatani kwakamutyariwa vanhu vari kurwara varwere vachitorwara kutoona ari kurwara kutopfuura vacho vanorwara musanyepenyu hapambodishi vanhu aibvuta zvinhu zvevanhu saka ave kurwara kungu akasvinura achitorwara pageto pari kurwariwa Stop it. Iri ngoma rakabuda here. Man, irakabuda. Bosi nini neyazo zane ngoma ndakambodinzwa. Irakabuda ngoti ngori tivaudze kuti pageto pari kurwariwa. Pageto pari kurwariwa. Vanhu vari kurwara. Ndari kurwara acho ambozvona ndari kurwara. Yanga ndiri ndikufara chino kuti munhu ari kurwara. Ari kurwara. Alright, Lulu autipe one ngoma ndika. Then totambopinda mari mutombororwa session chimachi. Chama instrument amoti ma instrument ari bandit yaman timu yatsonzwe mauto achitu vakatorera kana 3 mandenya saka before man kune chikubuda nhasi kai papa alright kune chikubuda chichi mangwanyi chapa mepo chiva kumano yemavisa yawo wakandisisa kuninga alright makabva mango aroera ndenya nechingoma chawo kuti chimero kinopera nechimero kana muri mamero chipere chepera nechimero epo ngozi kuti zuzu tatatotiwo muchati pavisa makuti tingokrosa pajoza saka ndoendere kumoza kana ndopfeka hembe ndoitairisa easy sparks tipewe chu good in speaking English Khonangale? yes madam Why you call yourself Khonangale? tumubvunzo twekuda kundinyima visa chabva chapindirwa nemauto Khonangale. nikezi nikakutadzai wangu mwarishi wachakupedzai Bostomboka. chinokanganwa idemo muti haukanganwe yavakandita ini handikanganwe ndangalerongedza monaki ndikati ndimboziye mauto kubaraki ndakananga kurandani ndikati ndodzoka ndichipisa sehovhoni vana ja vana mhosva timu remavhiza iro riri nemuitira chimero chinopera nechimero vavainditi hero English Khonangale. yes madam Why you call yourself Khonangale? tumubvunzo twekuda kundinyima visa chabva chapindirwa nemauto Khonangale. nikezi nikakutadzai wangu mwarishi wachakupedzai Bostomboka. chinokanganwa idemo muti haukanganwe yavakandita ini handikanganwe ndangalerongedza monaki ndikati ndimboziye mauto kubaraki ndakananga kurandani ndikati ndodzoka ndichipisa sehovhoni vana ja vana mhosva timu remavhiza iro riri nemuitira chimero chinopera nechimero vavainditi hero mero nhasi vakuda mari yedoro ati wai kundiitira chimero asi chimero chinopera nechimero vavakanditi hero mero izvozvi vakundisekesa nemafero king alfred vakanga vatondipa pezhika 24 mei kona pauk kuzoshamisika vamwe wangu vaenda ndikati kasi here ini handina tarenda zvikanzi vhisa rako raita dhilei kati rogotedza kuvo rangu ndekazei nehasha kubhoira ndikati kasi metsi dzacho nandofoira here chimero chinopera nechimero vavainditi hero mero nhasi vakuda mari yedoro vaikundiitira chimero asi chimero chinopera nechimero hero mero izvozvi vakundisekesa nemafero pokuti nditengere kambwa painonzi ndine munyama ndine chambwa kundisiisa nendega pandiniwe kuimba ndiri mondoro ireke kunzakanaka rasinika ndine mutoro muhombe ini wandakatsika kuda kuvoitira
ndakapera nechitsiga ngwambiwo nditi Khonangale kadaiwa tsiga chimero chinopera nechimero pavainditi hero mero sivakuda mari yedu chimero chinopera nechimero kana uri mumero ka tongopedza nechimero chacho bwezika iwe ukaloda small pamuna ane badness unokwara mugemu shamwari apa tofanira statement yekuti hero mero statement ndoda zile hero mero yamara unenge uri mero hero mero amena mudara tisatavhara amenoti mabookings ari kuwanika papi panhamba kana pachinge painoda kuzokubhukai oda kuzoita sese bosi tatangopedza kutaura then ndotamambotoera zvimaredhimu right inini like ndonzi Khonangale Khonangale yangu inini ndeyechindevele KHONA and NGALE Khonangale official, right? All right. That's where you can find me. Okay, like my cause at 078 54 63 747. Ndo namba dzaunobatika. Right. Kana wakandishaya pa phone wakatsvaga Sparks wakandishaya kuna Sparks padheno nondowana ndedakalaxa nongoripo aiwa no isi tokuwana takashaya wewe yaman tobata Eva mati ndati takashaya wewe aiwa Eva anokudza sekuru ari papi anenge ana kule passport saka aiwa bo andika kuna Eva anoko po nyaya chekutomboda after interview right tipo all right mdhara chimbotipewo 2 zvimandenya chimbotipa mhemberero redeem selector timbonzwe inonzi chi raw yaman yaman tuma futi na Sparks chabva chapindirwa nemauto Sparks vamwe vanoda kona vamwe vanoda lipo vamwe vanoda kaso vamwe ndeve back label vamwe masoja seni vamwe mahopo vamwe mapostori vamwe vacho ndeve dhobo ndatora kamera kandichidhabhura ndatsvaga zita pamepo ndanga ndichitogugula nyemba dzega dzega dzavanotimbira Sparks nengoma ndiri kuti ndadhabhura dhanzi racho ndikaona hapana ari kudhonza tambo kumapancho okudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza marose mhando ngadzikandonyudza mix Sparks ndafara newe tapinda matoksi ndakupa sando dzako pavese utori fox tibaba vamwe vanoda lipo vamwe vanoda kaso vamwe ndeve black label vamwe masoja seni vamwe mahopo vamwe mapostori vamwe vacho ndeve dhobo pandapinda zvangu matoksi na Sparks ndanga ndine chinono mbichana sedax anga akabatidza kamera semuvhimi ndangoti ndadhabhura dhanzi racho ndaona hapana ari kudhonza tambo kumapancho okudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza maropes emhando ngadzikandonyudza maspotsi ndopedza pandakaridza vakanditi dzokorodza iridzo wachiridza kona anopedza anotema ibadza nengoma dzangu inonzi dhedhebe kudhedhebedza maspotsi Sparks ndinosiya ndapedza isati mandiona kona ndichiridza mbuye yekuzaka akapururudza pamutare vakanditi mwana anogone uyu mumugone uyu kwamutoko vakati douya ikuno kuona tikupei ngoma inonzi shamuenda bhavhu shamuenda bhavhu inonzi shamuenda bhavhu chinonzi Khonangale ngoma chinotyora mix me again bhavhu yaman Sparks ndafara newe tapinda matoksi pama iwewe yako ndema fox ndanga ndichionera kuonera kuti ndisina chinhu ndinokumbira kukumbira handina munhu wani andinobira ndinenge nhingi uye kawe rowambira nekuti ndinongopinda ndichigibhela so kunge Jesu nengoma ndoita mamirako inonzi Khonangale icho hachisipo kazi hanzi chabva kucheta izi maifana Sparks ndakopinda matox koba kona ndadedzwa na Sparks kuprodcast ndabva kure chaizvo uko kune dasti ngechirunda matura futi kadasti uri best inini ndonzi kona weKhonangale
dai kuri kujoma ndiri shatawale aitenge ngoma dzairidzwa nambale ndikati ngoma iyo ikaprodicasti nosimudza marombe kubva mudasti iyo yabva yanzi newanhu ndiyo besti piwa mvura ipapo kuavheda thesti nekuti kona chemafreestyra pana ichimbi ndakaimba vakandipa manaira hanzi nevamwe ndewe mafreestyra mabhebhi oti kona ndewe mazonstyra ichipata nyika yacho maijaira tina DJ Lulu kujoma ndanzwa kona vachiti ukululu isindevele siyavahlanyisa kunyanya vakanyanya nekuti ndakanyanyisa ini nonzi bhala ngebhechu kana vane mudumbu spaksi wadirire guchu pano vanomhanya kumhanya ndiri kuti ndati mudzanzi macho ndikaona hapana ari kudhonza tambo kumapancho vakudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza maropsi emhando kadzika ndonyudza maspotsi ndopedza pandakaridza vakanditi dzokorodza ona achiridza aiwa chingwa inzwa spaksi ndodhakwa nemvura handidhakwe nepaindi ngoma dzandoimba spaksi dzine ubva mumaindi uri kusimba spaksi wona wawe mujaindi kana ndabve munoubva waisisakarivaivhi ndobva ndarowa jaivhi wasiyiwa nengoma wese kunge striving ndine makala hobho kunge karwaivhi aiwa nekuti chinozikona aiwa ndanga ndauya vese vakapera kufa hena spaksi takagara pasofa ngoma ndotonga sapotiva vanondisaiza vanorohwa wese vakangofa kufira vanofira pasipoti kana tsamba yapera ini ndoisaka doti bye easy ndara anytime yangu nokuyabo but tingoda one last chididimyaunogona kuboti kwadzo unacho ndoripinda maifara ino time to chat spaksi dzibaba kona chinji kwamu vafambi vema vasano varume ndenge ndato haiwawo vamwe vechimeroka vakundoti haiwawo panongoma ndati dzinodhaiwawo ndibaba kona yauya tsvimbo iyi tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata spaksi ndiri masvikokota ndidi matata muswe ngavapete tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata spaksi vakandisaiza vanonyura pawandipa mvura handizvi poto ine ngura aiwa varume ndenge ndato haiwawo vamwe vakutonditi haiwawo tonzi bheki wati nevhana maneja manyama unongobvunza tsvimbo iyi tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata inini ndiri masvikokota ndidi matata muswe ngavapete tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata DJ Spaxi ndiri masvikokota inzwa evha vatana Spaxi ndinenge ndichizama akatonyara hangu kutopfugama yekasimati kangu kekunyenga hama Spaxi paye wabva wanditidzikama Spaxi ukandirovamba mabhadama ndakawimbika ndinokupa rimwe dama oti Spaxi ndirove padama ukandipota mwari idi unopa mhanya haipfure nekumba kwenyu ndinorarama nyangwe ndisiri mumwoyo menyu Khonangale rimwe songo ratombondiimbira amuna chagona kuexplaina kuti uizive unorangara rimwe video so rangapfeka zvinhu zvewhite video ndiri kudhara pari papasapasa kaklipa akazvakakaita handiazive songo but vangoti papasapasa kudhara vanga vakapfeka zvinhu zvewhite so uchiimba panenge pane dhimungere zimbo flavor here kunge pachichi chanzi chigwe chingoma ichocho wakumanakaye uri papasapasa so video ripo paindaneti mandakanga songo yacho ngoma rautara ndariziva ndekuti ambuya wakandityora mbabvu ndotore chimbonibatinzwa rakangwembwa rino ndatoziva rekodi roroka rekodi roroka mune muchirisuka yenyu muraundi rekodi roroka zvakaitika hazvo Spaxi Spaxi ambuya vakandibata bhande zvikanzi kuporisi kona hande apa wanga uri musi wesanje ndikati inzwa
ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandizongisa mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa kani ambuya kundimamisa vaida kusiya ambuya vacho ndewebhadhinesi aiwa nditori siriyasi lulu inzwa sparks watsano ambuya vakandibata pande zvikanzi kupolisi Khonangale nhasi hande ikati ndokumbira handina chipande musemende aiwa ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa sparks mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa kani asi vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa inini mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai inzwa sparks zvikanzi nemashatiro awakaita kuti ugare nemwana wangu kona hazvimboita auende naye kona uya bheji hanzi nasika unotonorara mukeji kati ambuya nimusabva mandidaro takawirirana handina kubata chibharo tongera utsinye panike mambo faro havana kumira vakaramba vachidaro kazi vakandimamisa sparks ndichimamiswa mamiswa zvekuti ndakamamiswa vanomamiswa vakati ndori kumamiswa ramba uchingondimamisa ndikati ambuya mirai kundimamisa muparese kutoni kundima havana kumira kungondi saka ndekudhara ndisizakatopanakataka kutoona mavexuti ona mangomani atizemba sati zvake inonzi social media ire kune inonzi sparks ire ai ingoimba zvinorwa kusora kuti mufana yeihora inini songo yo ndakaiona kudhara ndakati umfana akikondichikopara Mauto, thank you very much for coming. I'm Daraka. My heart bless panapa tamonakidzwa tafara and I wish you the best pa EP la muri kubuditsa in mawex ngafambe ine tichatry by all means kuti panobuda makati aletawo tinoshare nepatinogona napo kuti music ende kuvanhu especially that song yatatanga kuridza yayi nitumbira yayo. It's a big tune, trust me. Inongoda kuti ngosvika kumafans kuti mwana wese angozive zvikuitika, but otherwise hatina chekucomplain. Amenga na mine zvimwe zvekutaura before. Ayo kumafans angu ini ndoda ngonzwa kuti inini handisi munhu wehondo. Handisi wemadhisi kwete. Indiri wedisciplinary commit. Alright. Ndoda vanonzi vari kunetsa vabereka wake ndo vandiri kuda achiwa. Muri wematrix. Saka shamenda above. Saka ayo. Ngoti vote of thanks. Ya Sparks tovataenda zvedu one sati taita out ya mudarati patimbotenda Sparks atonza kuno man timbotenda Sparks nekuti dai pasina Sparks dai sinapinda matalks man tara zvako aiwa I'm humbled man makaipa chiboti payo mudara DJ Lulu anything new my father no time to chat dibaba kona chapva chapindirwa nemautu Sparks. Rega nditange nekutenda ngoma dzangu vanoposta ende vakomana shuwa dhata riri kukosta aindiri chivhayo manona Victor kasiniwani aigona kana ngova sota ko kamune rudo magaizi pandanichiimba naSparks mangoisa noizi daimaipeka manjombo ipapo pamwe daika Sparks dibaba kona vanichiremerera vanenge japureza nguva dzakapera ngoma dzangu vanoposta ende Sparks dhata riri kuposta aindiri chivhayo manona Victor ende kasiniwani aigona ngova sota nekuti ko mune rudo kagaizi pandanga ndichiimba ndimanga muchita noizi noda njombo here mondipa chisaizi kubharaki ndikasvika ndichanyora masaizi aindirini general ndaingoti vapei mvura kadzema minerao nekuti imimi ndimi vanhu vacho pazvinhu zvacho Sparks ndikati aiwa mvura yako pawanga wasimudza ndabva ndakupa imwe kuti ndakuda kukuremedza aiwa tabva tangoita chiezi saka aiwa kona chakudzokera ambulezi ndoti aka kasepike kutenda Sparks ndasimbisa ngoma dzangu kandinotenda ini ndakuti bye aiwa Sparks kachisarai torai sando dzenyu pfekai mamwe aya maheadphone yenyu dibaba kona
ndibaba khona. Ayiwa, thank you very much for Zimbabwe. Ayiwa, respect my father.